Panguva ine zvonzi progressive forces they've risen. Ndo vakomana uri kuno kwakunzi they are writing maletters vakanyorera kuZDF, and panguva ino vari kunzi vane mamwe vemauto avo ari kuZDF vakavabetsera kunyora these letters United Nations pamwe chete nekuSADC headquarters. Sana pena mashoko obuda achitaura panguva ino awanana majarajaros pamusoro pemakosi ari kuno kwakunzi ari kuda kunzi vanhu vauye vatandanise mutungamiri wenyika panguva ino nekuda kumareasons akasiyana-siyana ari kuva entitled mumaletters avo. Ndotimbosubscribe like utombe bell icon. Tipinda pahindo yemajarajaros anoposta aiwa picha ramuri kuona iro oramira achiti the recommendation to write to SADC and United Nations representative in Botswana came from militant men within the ZDF. They say it is a formality while they finalize their mission to resolve the Zimbabwe question once and for all. They call themselves the Progressive Force PF. Ndo mashoko ari kuda nyogwa panguva ino aiwana majarajaros vachitaura mashoko achiti these progressive forces they want to solve the Zimbabwean question once and for all. I mean, we would not know kuti is it going to be successful. Panguva ino yatikura nemakosi ekuti mutungamiri wenyika aresign the intensify. Tikatarisa kubva kunana Bombshell Geza vari kuno kwakunzi right now vari mumasango vari kufaitira nyika yeZimbabwe kuti awa zvinhu zvinake. Panguva ine kuri kuno kwakunzi this cause the intensifying kuti mutungamiri wenyika aiwa aretire, but at the same time we are seeing ZANU-PF is mobilizing itself. It is supporting the Zimbabwean leader. Mukaona vanhu vakaita sana Singizwe Chabangu vanozikanwa kuti these are imposters. They are trying by their all effort yavanokwanisa kuti vakwanise kuya vachiindosa pamwe chete kuamenda constitution kuti mutungamiri wenyika aramba aripo until 2030. Mashoko atiri kuona kuti these mobilizations ari kuno kwakuzi they are just benefiting these guys vari kuanawo ma-airlines. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi neinvolvement iri kunzi yema-progressive forces to retire mutungamiri wenyika. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, set on the bell icon.